Guasha Linet. Yes, sir. Armando Padu. Ndiwe. Chokani Faris. Ndiwe. Kalamika nyaye pambiri penyu. Nyaya ndiwe kuti ndiwe la mari efo ya yangu ya ndaka shano. US$3,500. Yani mwoya yako shikipa ni mari efo. Utara hizo zundirita guasha. Tata kuna Armando Padu na Chokani Faris. Armando Padu na Chokani Faris. Tahora tin suti, jaga pamba sih. Kamu kamera saya sorry lip. Padu nurmu. Padu nurmu wako. Awa. Bangun. Lu amu ini. Kwa hivyo, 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 kw
mangwana faedza chienda kana baba mundo tsanangura zvamarota zviri munhu kuti amadzipa amai ata zvakanaka faedza vanga ndamuka ndakugadzirira ndoko akauya baba akati nechitekeni amuda zvichitipa kuti tiende nemi idui baba tiendo chiyanje tindodini tinotsanangurira tinaatezva ezvo waenda kwababa waenda kuya nehandizivi kuti wakandotsanangura kuti chii wadzoka baba vakati murora tadzoka baba vati mumbouya ndimbofamba nemi ati zvakanakai vanzi mogadzirira modi maenda kumba inini kana maenda ikokoko musandomhanyisa vana baba kuti ndoda kudzokera kumba kwangu siyai vaite zvinhu zvaonepesiyawo pamwe vanenge vada kufambawo muchiwanhu mamwe mari vanenge vasiinawo chimitiro tingisa kudzifodya dzavo saka inini muchagara ikoko svika madini mabatsirwa tozoona kuti baba ndo vachatidaidza here kuti chiuya mutore munhu wenyu kana kuti wachauya nemu ata zvakanakai ndopa ndakachirongedza kabhegi kangu ndakaperekedzwa nabamunini ari grade 6 ndovakaenda neni zvivanhu vakaoma chifamba chitorara murodi zvikaondasvika kumba wavandisiya ndopa ndakatsanangurira baba ndikati baba ndohopedza takatiga ndakarota vakati inini matsanangurirwa itwa pana apa inini handina kutobvunzisa nezvazvinonzi hazviiti kuti munhu arota amadzipa mai dai matotaura inini nanasekuru handadzidza mai wacho kuti mufambe nawo pamwe chete vanasekuru ofamba vachibvunzira kuti sei mai awa wari kuropa nemwana uyu hazviiti kuti munhu arote anadzipa mai inini ndomarotero andaita baba vatangopindawo makorofita mataifamba mudhuzewo asi ndainzi mai awa vana dambudziko uchi kumwana nekuti watomudzosa una kuti mwana wangu ada kuraiwa zvekumbunyikidzwa saka mai awa ndo vatomira kuti wangu mwana adi haangourayiwi ka ndakagara kumba hapana kana akambonditeera kana murume wangu kana ani ndiri kumba ikoko ndichirwara zvikaonda kunziwo zviri nani ndaenda kumba nchindoona vana nekuvachira vana odzoka nekuti baba wangu vakati kana ndikazotengisa kodya tozomufambawo kuri nekuti handizivi kuti hati aida kuburaya chacho chii saka chimbogara kandaingoenda kodya ndakasiya yasara kutyorwa kairi kodya yakatyorwa nekukasika yapedza kutyorwa pandaenda ndasvika kodya yasungwa madhuku mumba mami nemahobho 7 yaitadza kuti 7 bills h8 nemarara takatogadzira tese marara nemumoa rimwe sonzo racho vandaenda andasvika fodya yange yatengeswa zvatakakwanisa kuudzwa nemumwe wangu kuti ndatenga ngoro yangu izvi ikati hamuti ngoro yenyu munoti ngoro yedu kanzei ngoro yedu takaodaiti tisheti yesupapeti ndo yandakabvunza kutiko tisheti makatengeza ndikatenga 5 bags dzemafetilize ataoraiti takarara ndikunga kungwe handina kumboudzwa kuti fodya yakaita mari kana kuti zvaita yakazotengwa sei ndakachibvunza kuseni katikonai baba rurufodya yacho yakambotengwa zvakadii vanhu ichakuratidza vocha izvozvi zvindiumbomhanya uchipembereko kundopamuridze wekadhikadhi ataoraiti kana tanonoka kudzoka unoenda ndozokufonera ndoba ndatoenda kwamhama chirotavashenewana kuti ndivachire vana ndoba ndakasangana nemurume wangu mhuroti ndasangana naye vanipa $40 kati $40 imari yekuti ndibatsirikane ndiri kumba here kana kuti imari ndoba ndavo mari yekutengawo mudzi yangu yemumba vanhu ichazokufonera murume wangu akabvaenda asi zvinhu zvakatengwa nemari yefodya zvinooneka zvinobatika zvakatengwavooo 5 bags dzefetilize 10 marata 2 madoo frame 2 mawindo frame 1 doo mubhedha nemasipika ndozvinhu zvakatenga asi zvinhu izvi zvese zviri kumba kwamama ndakaita ndakadzokera kumba ndaona kuti ndozvinhu zviripo ndakadzokera kumba murume wangu haana kufona pamusi wa 24 andabva ikoko ndaiza mumafoni yake ndaikokatirwa foni ndobva tachitinda kumba musi wa 28 musi wa 28 ndasvika kwamama akona kakadiki mukana wangu mukuru vanishingura kanzi mama dhedhi wakauya namama wanyowani
wakauya ne wakati grao karu wakauya ne mazepe ndo wakatienda na bisi atina kukwanisa kubvunzisa mwana wakabva ndapidza kumba kwangu ndisvika kumba kwangu akaona zvisuwa kuti baba mama vakarara pano mubhedha wangu kupiro kwakakanganikwa kapetini ndichienda pamamonaki ndakasvika hembe dzemurume wangu musina kana imwe chete kana trauzi zvaro rakagurwa rinoratidza kuti mbomu mama manga mumburi nababa vairaramira mbomu kana kwemwedzi itatu manga musina kana hembe yemurume wangu kana imwe chete kwava ndatarisawo zvipfeko zvangu kuti munomu matoshata nokuti mapinda umwemukadzi andashaya zvipfeko zvangu zvemukati nemachira angu epamubhedha vandavhara dhovu vandaenda kwababa baba mabatiya ndo akaendepi baba wakati aiike ndesei ndandiri bhizi nezvefodya yangu hatisi kuziva nemunobvunza mbuya akadzokera kwamama mama babatiendo wakaendepi babatiendo wakaenda kubasa kuharare asi wakaenda nabhizi mainati wakati ngavauye nabhizi vanosara nabhizi vachienda kubasa ndikati mama mwana takasiya mumaoko menyu mondiudza kuti mwana wangu anongoenda ndisina kana kumboudzwa kunzi mwana atoenda kuharare mwana anaitoenda hafu yese uye ndakabva panapa musi wa 24 babo wacho wabuda musi wa 26 tindi nhasi 28 ndiri panapa nezuro ndakauya kuchikoro kwenyu hamuna kana kumbonditaurira mama wakati aizvo zvangu baba atitendi ikati zvakafanana ipapa ndakarima kodya kubva kunesi nyika yese nenziva yti ndii ndinodiridza nesi kusvika nesi kufodya isimu ndikatungwa nemombe ndakatungamirira mombe zvekundosomwa 9 masitichi pageneral hospital nhasi mari yefodya ndinopuhwa 40 dollars vabaritendoya nomwe mukadzi wetakura mwana wangu woenda kati zvo zvakudaaatinda kati ainini ndakuenda ndichandoudza vana baba kuti ndozvipo nokuti kubva kwandakaita panapa handina kubva ndatukana mabaritendo hatina kurambana asi baba ritendo ndo akasimuka kuenda kundokumbira kunana baba kuti ndinge ndiri kumbau zvokufodya yangu ndikadai ndakapedza mukowa tiri panapa ndovati zvakuda baba ritendo ndavoroti ndakafonera tete tete ko ndochirudziko icho chekuti imimi hanzvadzi yenyu inongotora mwana nokunzwa kuti atoya nemwana ndisina kana kumbotaurira tete wakanditi naitenda mwana ndiwe munhu wese imimi nababa ritendo munokwanisa kungochinjana mwana saka shona iyi yakandinetsa kuti ndinonzi ndinokwanisa kuchinjana mwana ini nababa ritendo hatina kurambana mwana ane 2.5 yese kana tichichinjana mwana achiendawo kuna baba wacho anenge achinogeziswa nani kana kuti anenge achigara nani kana kakudzwa kunzi tinochinjana tinochinjana mwana ndokudzokera kwandakaita kumba ndadzokera kumba kuchetawo ndaenda kukwafona ndikwafonera ndoda kutaurawo nemwana vainainzeni mirai mozofona after 2 hours ndikafonaona kuma6 nonzi mwana arara saka mwana ina handitozivi kuti mwana ari kugara nani kuharare kwacho kana kuti zviri kufamba sei ndakatogumawo ndatosiya kutofona kwacho mwana kunotanga kumuona ndamuona nhasi auya naye padare panapo achibva kuharare kwavari kubva ndokuya kwavaita nemwana mwana wacho haachatondizive ndari kutonditiza zvinhu zvakangooma kuti ndikumbirewo vana ndichi ndinodawo kuti ndiendewo nevana kumba vana havabvumirwi kuti ndiende navo kumba mwana wangu ndii mukuru wacho aitombokumbira mama ndoda kuenda nemu ndotikumbira dhedonzi hauchazoenda hauendi izvozvizvo kusvikana nhasi handina kana mwana wandiinaye mari yefodya yakatongoparadzwa ndichitombozivi kuti zvakafamba sei saka ndauya kudare muno saka 3500 inoda kuti ibve papi pano mabhero efodya mama 8 izvo zvekutaura armando ngati mari yefodya harina kuita nguva yekuonesana mavhocha asi mari yefodya haina kusvika 3500 yakaita mari fodya yakaita 1600 ikabuda pakubve ikabuda 1071 yes inachiga chakuzvisiikabuda 1071 balance yacho pamuchotosiyangaira mari 1600 usa ndo yakaita 1071
Ziggy. 500. Nasce uma discussão com o mundo aqui da. Tá com uma daquela que basta com a rádio.
phone yangu hachada hii. Kibamso wa 26 May, kushika parizu. Daili phone yangu, kada kufona, ano nikatila phone. Mumbama nduka watu mbama angu, amunaka na yembe, yangika na kisi nshai. Ibe mai garapa papa papa mwele ere mai garapa papa pe nuni. Sile pe, tuto garapa pe dute. Saka na kana yuo kana wakati zapa musha, wu bodi musha ono mswana. Abina kuti zapa musha jenga ni. Wakani ende sa wakani ende sa ujumbe wakati wandu kumbwa kana kana sa jina zoka ino mume na naka enda, wakani zamu enda kubasa aja daily mafuna angwa ndi zikita kupindo musha gira kupindo sa kutao ya tana bati kana, tana sana nda. Uno zio era linda. Queste cose cala pancio. Pensi panora mbana. Ngumene mkazi. Kwana mchato yo wadimbuka mkazi atoda. Mkazi kana tsikandi kuramba. Hazi. Pamusha. Pamusha. Yo ramba pamusha. Saka rodi musha uno ine swambiri nani. Zino apambiri pedare vakuti zvako zvakuremera. Maria, if we are getting 1,600. 400. 1,400. Then we got 1,071 US. And the Yagasa is saying, but you are my Zeke. No, but you are not cheap. No, my nature. Not in the room, $40 and enough upon our wrong goal, putting Zua on the Kakona war, and even Zioti, she checking when the money for the assistant to Kumba for Mama. The Kato wears Rusos Kumba, she needs Rusos, she says, but Simuka and Nakupanista, Kunduzo, which is Maria, Maria Katu, Sibu, yes. What I tell in the port of Tapaba to Supermanus or Nagana. You what are my deceits? What are the foods you shall take when you move? Zinobatica. Ngoro, marata, ma fertilizer, and everything. So, what Maria, I chop on you. So, here's this in Maria, sir. Wow, the Maria. I'm sorry. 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 I'm sorry.
mwengo kara matukina mabangi sana kataka umu mzwa chita muna kwa kumuka chuta u kwa kati madamu mmuza saka chia mandaka umu mzwa kuma past level chia madamu mmuza ufambita nga hidi mwa chinja sadi bataka zomu gazi ufu nga shia ufataka utama chishi kwa kundu kukupa ito za mdena kwa kundu se nashuka kuno kwa se mwongonga kwa waza mandaka mwongu kwa namu mwongu kwa chii mwongonga kwa waza ya chichi mwongongo niswa tule kwa kuma 11 Kandalu mdai zao baba, mdai zao mama, ni wa nini na wangu, ni wa mingi. Ini mjitua na mkaza kumbu wa sikudi. Asusisa yu sa mbura wa nini nda, kunu kunda ya se. Kandalu mdika kwa na akasi nda ya kunu kushishi. Kwa kuma kutu kumbu wa hile se, kwa kuma 3. Kwa kwa kutenda kwa jamura. Ako kisha misa, kwa nisa wanda na mnu mnu. Chi. Chi. Kwa nisa kwa kwa nisa kwa kwa mamu kwa kwa zani mwa kwa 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 Aku lupa dah, anak cewa dah. Baca juga nak kata dalam sesuatu macam tu, anak dalam nak garam sesuatu orang tu pinjaman. Wan anak pasal susu, saya anak bawa kat bawah. Bukan dah dah cewa. Asyik ni dah ada muka orang ni punggah kita. Baru muka orang ni bukan orang kita, orang kita. Kau mah pasti level, kau mah tiri. Kau pasti nak buat cik yang murah, yang murah. Cik pasal pasal. Jadi muka orang yang garam pasal buat zat itu, cik pasal pasal. Kau tu pasal orang kita orang naik, orang ni sih. Baru pesa berapa orang pasal tu zaman. Mas tu aku tak faham, sebab aku sedar tu, kau kena sih, kau nanti kau kena kena sih, ni mana nanti nak, nanti tu ni tu dia, tapi orang bukan dah, tu orang bukan dah, tapi orang pas tu dia, tapi orang pas tu tiga, mana sih? Macam ni, Tore. Mukadzi wako waende sawa ni kwa sababu kwa kuwa ana swala la kutenga ili kwa ndogo kama mkadzi wako kwa sababu kile unaona mkadzi wako anafaa ni kupota hicho kwa something kwenye mimi mbele mmoja tu mbele na anaweza akaambia zoenda wewe ile kuna mko kwa kuwa ndio kwa sababu ni kama kamaika ndio na kwa kana sema kwa ndio I'm going to go to the house. I got a message from the phone. I'm going to go to the house. Akaita zvikurota. Kurota muya ndofuta ndofazwa katika vanhuongana. Aperekezwa kumusha. Vanhu vakakonosiya mukadzi mumusha mayo. Asi havana kusiya chinhu chekuti vanatezva voita sei. Kana ndichida mukadzi wangu ndikamuendesa kumusha kwavo ndinotobatsirana nanatezva kuti mukadzi iye arapike. Saka vakakonosiya mukadzi nekushunga yekuti akasiya wana kumashure ndobva akadzadzambidza kudzokera kunoona wana. Rubahkan apa pun siapaan itu, cimiru cici itu. Asal aku siswa aku tidak akan buka apa barang itu. Aku dulu suka isi mulut bukan. Jangan mereka pun macam ni, ni cuma mereka pun. Muka zul, kamu luar ini kaki, akan tampiri, mumisha mewah. Dulu saya kamu buka aku musha awak terus. Iwe, aku boleh mana nurut sama je musha awak mai. Ah, sesampai itu, saya guru ada pada kaku fungsi nak kerja. Tarifu pa, dosa kutu kwa che kwa che. Mwure, na jidzo kei banya ya di yege, tika skwere.
Tinobhohwa here vanhu vasati varambana
Ndokuwana here pfuma yewanhu vanhu vasati varambana nekuti uyu ari kutaati aiwa isusu zvinhu zvatakabvumirana kuti tichatenga nekuita ndozvinhu zvatiri zvatakadii zvandakaita changamiri handiudaona panenge pane dambudziko ndipe kuti mukadzi akapendedzwa chirwara asi kee kumusha kwaaroorwa haiko ndinoda kunzwa kuti uyu akaroora here mudzimai wake taakupinda kudurenzenzipamwe waigarawo zvekunge ingadai yauya dai irierora yakava irierora imhuri ingadai yakava irierora ngatisatsvagei nyaya akutanga kukira mudaro ndimaniibaba akutanga kupinda mudaro murongo kwakamboriwa kwari kwese kwariwa kwari kwese kugara kadywa ndekuti mwani ungaita production vanounyenerera kana paita mari pari kuda mitawo plus magaro akaita kumba kwavo pane 3 departments mai vanogara vega baba vanounzi vainagara vega saka ipapa chaanisa pavanuza mwanangu dakatambira tichiwadzana kuvachiuya ndakazotuma kuti mwana paina ona kuvaaaaaaaitaurirana sei nekuti afamba nere madaida kufamba nere kuona patagomira tizaro akakuna saka ndikuona pa kugara kwacho manji kuchazokonzera tambudziko rimwe risingazoitasingazikwanisi zvokizovaniregeranyira nekuti patoneodio futi yavakatimbosenda uchiii ndakabata anmazona saka yariapa ndokuti varikutogonhanye kuti ndine zvandinoita ndoita asa varikugonzeka ndikunzekandivapararuba ndiakatogogasikasingapeshi isemonero angu vana wako inyaya yekuti pakuine mari yako uye urwere hwakaitika hwakaitika zveshuwa asi wanga vachirota ii mukakazi vati kurota masikati nanoroti asi akazvinura asi nyaya yekuchangamiri ndeitona sekuti vanhu varikuda kanseling zvokuti avari kuti havachadi musha uyu zvaakaita akaita papulani yavo yekutoramba vari semhuri zvengu wakanyora kuti uda tikawana mari yedu tichaita zvakati nezvakati murume ndo zvaakaita kungoti hazvisati zvaapo nekuti iye haapo pamba denenge ari pamba zvinhu zvakauya pamba kuenda kwakaita mumwe wangu kuya kuti azoenda kubasa akauya neumwe mudzimai achiratidza pamba kuti ndiye amudzimai wangu kwakurongedza hembe dzese kwamutakura nemwana wangu ane 2.5 years kwakuenda naye saka kubva ipapo hatina kana communication yemumi wangu saka ndisi kudiwa here hapana kudiwa kwandirikuita akakutaura here kuti haachakudii kutaura havana kundiudza kuti havachandiiwewo hauchamudi nekuti kuti tigwanise zvinhu hunge marambani shangamire chinonesa ndede kuti nhasi uno hatisi kutaura tese nemumi wangu hapana kusangana kumwe kutosangana mudare munomu ndinotofona foni inenge ichikatwa ndinofona foni inenge ichikatwa kubva musi wasaka togwana sei zviro zvenyu imi muchiri pamwe chete musha ari kuti musha uripo zvese takatenga zviripo pamusha zvinotoda mukadzi anoda koivo baba vacho vakazobudawo sei nembatya dzavo dzese vachisiya dzangu vasinawo kundiudza semudzimai wavo pamba asina munhu kako pamwe arotora mukadzi wechipiringa pamwe atora mukadzi wechipiri munhu akatora mukadzi wechipiri anorongedza nembatya dzese here obva aenda ini ndosara nchiti ndiri chiimumba imao ndo zvatiima muripo here pamusha changamire ndakabva musi wa 26 wakati ndichakufonera musi wa 24 achizobva 28 uchidzoka 28 ndichidzoka pamba ndobva ndakasvika murume pasisinembatya dzese asi ndakabva pamba musi wa 24 asi ndoko wakauya achiratidza mukadzi pamba nekuti mwana akataura dhedhi wakauya namamwe wanyuwanhu wakaruka imadzingwa pamba pamusha here kudzingwa changamira handina ndakaenda kumba neurwere saka ndikaenda inini neurwere kuti ndaenda kumba neurwere hatina kurambana hatina kutukana hamuna kurambana saka togowa sei zvinhu kana musina kurambana ndopane pakuti noda kuti dare rigowe sei zvinhu zvenyu musina kurambana
Sangamire ipapo vanonetsa nekuti ini handizivi kuti baba vanoti dai vaindida. Pesa apa vasi kundifonera hosipitari. Vaka achangamire. Ndoda kuvabatsira mai avo. Imimi mai kana muri kuona kuti uyu murume wenyu akutizai. Muno mudare ari kutaura kuti ini mukadzi wangu ndomuda. Musha wenyu uripo, imba yenyu iripo, mbasha dzenyu dzirimo imomo. Kukubatsirai kwandiri kuitai ndokuti imimi dzokerai munogare mumba menyu ndokuti uyu abatwe pachitsotsi chake chainacho. Endai munogara mumba menyu imomo, zvimidziyo yenyu yese yakaendeswa kwamai youya pamusha pamba penyu yese iswa pamba penyu. Moshandisa zvinhu zvese zvakatengwa, ndimi muridzi wazvo, iye achabuda pachena. Pandinoona zvakare murume wangu anondiwandira. Ndiyo dzati kutaura akaizvova. Zvamataura pandiri kuona kuti murume wangu tinenge tiri kuwandirana. Tisati tapinyangari kuti wakauya ndikanongodzimba pedi changanisa. Ndikanzi kumbonopangwa kumusha kwenyu. Mudumbu mwarudaro kuti muri kurwadza nekutamba kana pari pamwiri tatumira pregnant test uchandomirira mota kurodhi uko uri kumba kwenyu kana iri preparation tichakutengera uri kumba kwenyu ikoko zvinhu zvakataurika kutanga kwaepreti natete ndikatoperekedzwa kuenda kuna baba mavo akati hamuchisiri murwere dzokerai nemunhu wenyu iwe murume mukadzi akadzoka pamusha womunda here mukadzi akarusiya kuti ngaadzoke kana zvaita saka wodzoka ati dare hatikwanisi kuti tiri bhoye zvino nekuti muchiri mukadzi nemurume kana mazopanana upuro marambana then munouya mudi todare reshuashiyanisi nekuti tikadarizvi vakadzi vese mudzimba umo vanoti vakashanda vouya kwamambo kuti mambo tisheyanisirei tigwanisirei zvinhu vakadzi vese vasati varambana saka endai mototanga marambana. Marambana mozouya toshayanisa zvino handi nekuti pachine rudo musha wako ari kuripo zvaakatenga zvese ari kuti zviripo enda dzokera pamurume ondodii ondogara pamusha pako vakawanda varume vanombopenga penga asi vakadzi vangu vachiti muswe ndakabata unozoona adzoka pamusha wako bcause andingaona kuti mukadzi pamusha ipapo ari kuita zvine production saka mosimuka